South Africa's second largest political party, Democratic Alliance, DA, has demanded that the venue for the upcoming SADC summit be moved to a different location following state-sponsored clampdown on human rights defenders and activists. Azvipere mushe murezimbabwe toona kuti human rights defenders emunyika yeSouth Africa vari concern kuti vanoziva kuti aiwa munyika yeSouth Africa nome mamwe futi mazimbabweans vachiti aiwa nhau yemacrackdown nekuabhuswa kwemahuman rights munyika yezimbabwe hazviiti kuti zimbabwe ihoste the upcoming SADC summit. Samenda mashuka buda nyoko pana mdoti wasubscribe like kuti on the bell icon. Tinonoti pane statement rinoreleasiwa nevakomana aiwa veDA, toona pane mwe rareleasiwa nevakomana veEFF inotungamirwa aiwa naMalema. Tipinda panapa muna munhu vamuchinzi by abusing state machinery to violate the rights of Zimbabweans, the ZANU-PF regime has demonstrated that it is prepared to go to any lengths to entrench its authoritarian rule. SA and by extension the SADC must hold the Zimbabwean government to account. Satukona kuti aiwa this party yemunyika yeSouth Africa inonzi DA iri kuchiti aiwa South Africa since ava tichishare zvinhu zviri common nenyika yeZimbabwe irifana ku hold the Zimbabwean government to account. Aiwa vachiona kuti aiwa all these violations kubuditswa kuitwa machinery, matangers, military, mapurisa, riot ichiswa mastreets kuti ityisidzire vanhu. Aiwa South Africa irifana kupindira avoid zvinhu izvi, muve ne-the rule of law, human rights abuses nema-violations abvisiwe. Chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro nekupindira kwaita our neighboring country South Africa pama-affairs emunyika yeZimbabwe. Bhina kume section medu, sawa no subscribe or like, pamwe chete on the bell icon.